Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. I'm sorry, sir. Yeah. Vale, olha. Tribo de Maravilha. Tipo, dia no menino. Murumo. Murumo. Oh. Chijaneza. Abubazi wani mdumbu, chibata nemsana, nemu west, neso. Chakata ngati? Hane wiki. 1 week. Oh, mabako. Soka umata for green future. About green. Chakata kasi pa wiki baba. Hango uya wachipa kubasa. Tukona munhu ari kungo timudumbu zvakangotanga zvichitenge zviri nani pandakazoona kuti munhu zvakutowedzera kuti mudumbu achingomonyoroka achiti zvobatana futi nji nemusana saka zvakatooma handiti sekuru wazukuru wenya Alhamdulillah mkomaro. Mukadzi nemurume anzi mudumbu kungozvonyokoka zvonyongoka Inini handingakwanise kuziva. Nokuti chinhu chinonesa mkomaro pe. Varwere vedu. Sekutaura kwati kuti vanhu vari kunetsa ati sekuru ndirapei. Mumwe ari kutaura sekuru ndirapei ndiri ku-UK. Iye akatifonera. Sekuru murume wangu. Ndikabvunza kuti zvakatanga sei zvikandi handizive murume wangu akangobva kubasa. Ndikati ko iye anobva kubasa iye unongochigara kupi murume anogara kwake kubasa iye unogara kwako wega. Saka ndinoenda ndichizoka. Saka alhamdulillah. Mkomarobe. Uyu urwere hombe. Ya, nokuti chandinotaura kuti urwere hombe. Kazhinji kana takagara vazukuru vanouya nenzira dzakasiyana siyana. Ende zvirwere hazvifanani. Saka ini ndongoti zvino zvari kugomera ndite sei. Changu chiripo chokuti kukumbira Allah subhanahu wa ta'ala. Gore rino renew year 1 January ini 2026 ndapinda gore vamwe vari kufaro vamwe vaenda kwa Jablesa ini ndiri panapa ndiri pamatali Jablesa vangu ndi matali so alhamdulillah uyu ari kugomera saka ndikabuda inini dhokota ndikaenda kumafaro vazukuru vanofa sezvo zvafana muri kuona ari kuchema sekuru ndikurwadziwa sekuru akataura ndo sekuru murume wangu ari kurwadziwa haana zororo ndikati chimbori chii hapana ari kunditaurira zvikanzi zvinoda inini sekuru zvino pavauya ati zvinoda inini ndiripo regai tiite kuti tione kuti zvinoda chii kuti tizive handii munzvenge kana kuita chakaipa asi ndinokumbira kuti Allah subhanahu wa ta'ala yaindi giant saka ari kuenda kutoilet iri murume wako weti ari kuita komanje panopera 2 days akazvimba dumbu rikapura kuhama dzemurume wako wakamuudza anoshandira ari kupi murume wako achichengeta mbevano ichaindiuya kuno kutoona mukomana Mkomarobe nyaya inonesa muZimbabwe president anotaura kuti corruption chinhu chakaipa kuita zvinhu zvakaipa kunhu chakaipa manje iwewe uri kuchema kuti anditi mari yaimbouyawo here kumba kwapa nhasi yatadza kuuya nei varwara katidaro varwara baba naye varwarawo zvinotisa sisi
ndogara rakavunza vanhu mukoma pano kuti urwere wamauya nawo uyu muri kuti chii anoshandira president but mimi kana ari murume anyatichatsise nini kana ari inini mudzimai wangu anozondoshanda nasekura chapoli angabvunzwe rimwe musi watoenda arwara kunzi murume wako anoshanda neng'anga ipi kuti n'anga so akutodza kuziva kuti n'anga inonzi achapoli ndine makore ndichishanda nawo anomukubaona saka iwe unofanira kuziva kuti murume wako ini ndoda kuti ndikubasire neurongwa hwemurume wako kusho anezana asiri murume wako muchingogara mesiwo zvenyuwo zvekuti asi kana uriwo mapoto kabanga ukatola webwese kana kuti kugirinora kana kuti kuchitungwiza nditaurire saka wakatodza kuziva kuti murume wako anoshanda wanonongedza kuti kuti vanongochinja iye muridzi ari kutaura orit prazi wanoziya raanoshanda wandiri jendi yatore mvura imwe yamuise mvura iyi inoita kuti zvinhu zvipere tanga tinayo kwamutoko muise pichani vamwe avaita zina tichimunyatsonzwa kuti zvinhu zvavo zvakamira sei right mboya ngati taule pachena darire murume wako unoziva kana takagara ukapinda mudanga machapola kana ukapinda musha machapola tsaona unosangana naye naika zvino tasangana natsaona atiti murume muvhimi imi baba yona chivhima maenda kuvhima chii avhima mari mari akuvhima chiruzi papurazi iye munhu akana achiona $70 ozoya ne$300 avhima chiruzi ndechingoti murume pamwe anenge achitomwa madhiri pabasa ipapa nini amai musararame muri upenyu wakadaro zvinhu zvikuitwa nemurume wako zvinogona kuurayira murume nekuda kwokuti anokuridhira akakuudza here mabasa anoita mukomana uyu ipapo sekuru andisanyatsomunzwisisa kuti mabasa anoita asi akafanana seapi yese munhu anongoshanda papurazi ndo basa raakangorudzwa ndoshanda papurazi ko kana munhu ari papurazi achizomuka usiku achinofamba achiita zvaari kuita opinda mudanga revanhu zvinofamba sei ipapo handizozivi hangu kuti mubvunze murume papurazi anoita basa akandita basa papurazi apo panoitwa zvefoja panoitwa zvewiti hanzi mubvunze hanzi ano murume wako anoti tsano ari papurazi paanoshanda mukomana wako murume wako iwewe nzwisisa zvandiri kutaura pamberi pakoma Robert anditika nokuti murume wako wati muvhimi angavhime witi kubva pawiti kuya iye achiora $100 uye ne$3,000 ndedzei zviri kubva kupi mubvunze zvino mbuya rega ndikutaurira ndichiti nauya uri kutaura nayo kusaenda kutoilet waari kuita murume wako akapinda muchirugwi chekunext door chirugwi ichi chirugwi chidanga chehuku kana chembuzi chembuzi wanzwisa murume wako akapinda muchirugwi chechi varidzi vakagadzira chirugwi chavo nhasi uno matambudziko pamurume wako zvinotoita sei vanhu vakagadzira chirugwi chavo murume wako murume wamunhu vapinda kwete kupinda kwokuti kunotora murume wako akaenda kunoba muchirugwi chembuzi pakagadzirwa kudzikana mbavha kana zvichida vanhu havangavanzwa nekubirwa ndokugadzira chirugwi chavo shasha iyi ndokupinda ndokuba
ndikusangana nazvo ndotaura nasekuru. Sekuru vachiti murume wako kwaanoshanda ngatitokupa seminzani zokuti anotambira $170 kana achiya kumba ne$300 zvinorevei. Sekuru wakapa minzani zokuti murume wako anoshanda paplaza anotambira $100 kana achiya kumba ne$3000 zvinorevei. Iwe uri kuti muvhimi. Uvhimi wokuti anoende mari yozvi kuziva basa raanoshanda. Saka kureva kuti sekuru ari kuti murume wako kunyange achienda paplaza ipapo rimwe basa raanoita ungava mausiku kana masikati anoba. Kuba kwacho kwaanoita ndokwaita kuti asangana nedambudziko raainaro iri basa ranhasi. Izvozvi nhasi kuti wakatokuita kunoku chiri kuchema chiri kumutambudza imbudzi. Akapinda mudanga rembuzi akatora mbudzi dzagogo. Gogo ava vane chivanhu chavo chavakaita vakadeketera murume wasati vafa. Nhasi uno madzodzo yaakusangana nayo mbudzi varidzi vari kuti haagone kusunungurwa. Anofanira mhiko yavo ndeyekuti uyu anofanira kutozorora asiye kuba. Asi akambomuudza kuti taona tsoka. Iye akati wabasati mbuya fambai. Mukafamba munogona kuwana zabhuku. Nhasi unobarwara vanhu akubvunzana kuti nekunyarara kwemukomana uyu hazviiti. Asi iri ndiyo mbavha. Muvunze murume wako kuti wakabirei ndiye akuziva. Niko akapo. Wakabirei. Unowedzera nedanga risiri rambo remurungu wako. Saka iwewe zvakatooma. Saka kumbira ubatsiro. Ai bvumirai. Iwe shamwari taura nyaya yako iyo. Udza mudzimai wako basa rako zvaunoita chaizvo. Unoda kubatsirwa. Taurei. Zvataurwa nasekuru nechirwake. Kana ndiri pabasa paimanheru nekudanga kwandaienda ndichinotora mbudzi dzevanhu ndichitengesa ndichiita madhiki. Ndosaka ndaiuya nemari yakawanda kuno. Muchimbozviitira. Kuita kuti mari yandinenge ndichiwana ndingasingagutsikani nayo. Saka kwauri kukusikana ukapinda danga revanhu ndo vachakusikana. Ukapinda danga revanhu ndo vachakutsikana kuti iwe unogona kuba. Unoita kuti ukadzi uyo ndo unoda mari wobva nekuda kuti udaurukiwe. Chiona murume wako manje akuba manje. Ndimuriuza murume pressure. Ndasingambompe pressure isi ndasingamboziva kuti ndo zvaari kutaura basa kwake. Nhasi. Iyo mushonga iwoyo kana ndingamatira anofanira kutofa nako. Noti varidzi vari kuti kana usina kudzoka nembudzi dzangu kana usina kuvhuma pamberi pangu handikusunungura. Shamari wakatora mbudzi dzani? Panext kupi? Kupi? Hausuza prazi raunoshanda? Hausuziya prazi raunoshanda? Neprazi rokaba? Ndakataura namazita inini apa nditori pakutorwara itori imwe mhosva kuti ndaimboramba apese zindiri kurwara zisinga. Saka unoda kubatsirwa zvemaconditions ako? Ndibatsireyo. Bhadhara kamari una sekuru? Bhadhara mari idari? Zvikuru ndinovabhadhara. Aiwa hai. Shamari. Ngwani nemaconditions ako kuti ndikataure mazita kwandaiba waitoba zvapano. Zvatoziya mbuya waibira kana usingadi kutaura wobhadhara mari idari tobuda tienda zvezvizvi. Alhamdulillah. Bosi kuya kwangu vanhu vanenge vachibatsirwa pachena mahara. Not no conditions dzako. But dzedare rinoita sekuru achapo. Zvinoregera kutaurira muzukuru. Muzimai. Murume wako isose. Jirena makatengeswa kuti ndire uvhimi. Uvhimi ukuba. Ndo uvhimi wacho. Mukomana wako uyu, murume wako uyu angane unhu wakanaka mazuva ekutanga. Asi manje so akaipa itolimuka. Zvino munhu abatana naye achifamba achindoshava chiba haana kumira zvakanaka. Iwewe pachezvo kwatova nedambudziko. So hama yako murume wako isosi imbavha
iri kuvhura matanga evanhu. Alhamdulillah. Nasu na sekuru ndibasire. Ndichipedza kumubasira kana sina kumuitira zvandinogona kuita. Ari kudzoka kunoba futi nokuti uya andizise. Wanzwa? Zvinotoita sei? Muruma kwesoso. Bava. Ndiye akaba mbuzi. Mbuzi izvozvo varidzi vakatogadzira mutombo. Ini ndikamusunungura nhasi ko varidzi vembuzi vanevo anosunungurwa nani. Ngoda kutodawo vakachengeta chifuyo. Emi matenda nerweseni. Madi kuenda kwaakaba kuudzwa kuti akaba kwaningi. Maenda kumba ikoko mauya nevanhu vacho kuno ndomusunungura. Sei mauya mega? Akuramba kundiudza kuti akaba pati mataura amboitawo kwamuri kuti ndakaba opa. Saka asati arwara. Mataura amboitawo. Ndati asati arwara. Saka inini chandokuudza ndechekuti muruma anachiviga secret kwaiwe mukadzi wacho endai mozozoka. Andikapedze nguva yangu kusunungura munhu. Mbavha ndichisunungura mbavha zichiba. Muchitoziva iwe mukadzi wacho ndikukuudza nhasi kuti imbavha kuti sekuri ndikukumbira. Hapana chandondikumbira murume wesose uyu. Datanga riri hure ndaitaura kuti ndichawana chirwere. Ko manje kana ari mbavha anowana chii? Anowana muripiro wacho iwoyo. Akajera zakapoza sitele murume wako. What a secret neumbavha wake. Ya sekuru atosunga umbavha. Ini ndakatomira panapa kutosunga mbavha nevanhu vari kuhura kupisa vanhu rukawo. Zvino ndomusunungura iye toto afanira kuti arare nekatsi wemunhu. Ndomusunungura pachinhu chokutoti anoenda kundohura nakatsi wevanhu. Zvino handinacho kunyengerera. Imimi endai basi. Taure chokwadi chakazara. Bosi ndikakunyengererai mucharamba muchingoba. Izvo zvokapasa danga lemunhu. Muchemberere kufamba kun'anga ikoko akaripira. Inoda kuwana mishonga mahara. Ndikumbirawo sekuru ndamanibatsirawo. Undokubasire chii waibire iki? Ndikuita zvakanaka kana gogo wacho ndokwanisa kuzonyorwa uya nawo. Uya nawo kana mangwana uye nawo. Uri sosire manga sekuru kana usatobhera nawo handani kuenda kuona sunungurwa. Avasunungure? Avasunungure. Manje nini iwe nkazi vana basa chakotoro? Hapana chanokumbiriwa. Ini ndosunungura sei iwewe muridzi wawe kuzvinhu zvawakaita hauna kuya naye. Wakaba mbuzi. Chienda ivanzi. Ukuramba kumutaura kundarambira. Chienda ivanzi. Ngozi munhu wacho ausungumuda kumutaura. James. Uyatore munhu. Hapana chinokumbirika muridzi wakabiriwa wacho hapana apa. Ndozvisa zvinhu zvipi izvozvo. Ndikaita matanda akadai so ndinosungira nemutemo kuti sekuru chapora mbavha zviri kuba kuzonga mongosunungura kupera. Enda naye panze. Muchisunungura sekuru, muchisunungura mahara. Enda naye panze mukadzi nemurume. Mukomana wesosisire akange ataura zvaari kufunga. Jaisa zvakaishata sitereki. Kana achida basa rombavha kuku. Iwe unotora mbuzi dzevanhu. Ngaite mazuva asingamani. Ujaita sitereki zvakaishata sitereki. Tichaenda kwasekuru chapora tokungoona sekuru chapora parobati. Uye aita basa rombavha ikoko. Uchembera kweso. Forsake man. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.